tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba kuti makagona kubatana nesu pasvondo patanga tichikutumirai zvimwe zvidzidzo. Haleluya. Ndinovimba kuti zvinhu zvenyu zviri kufambirai zvakanaka. Ndoda kutenda mufudzi Kristu yakilome vanotipa mukana wokuti tigone kusangana saizvozvi tichinamata pamwe chete, tichidzidza shoko raMwari, tichikurudzirana, tichisimbisana. Notenda Mwari pamusoro pavo. Haleluya. Takatokuzisai nechekare mufudzi Kristu akatitaurira kuti mwedzi uno wanyamavhuvhu watapinda, mwedzi wekurumbidza. Haleluya. Mwedzi watiri kurumbidza Mwari, mwedzi wamunofanira kurumbidza Mwari pamunosangana muchiungana muri pamwe chete. Rumbidzai Mwari. Taurai zvakanaka zvamakaitirwa naMwari. Taurai zvakanaka zvamuri kuitirwa naMwari. Usangoti handina chandiri kuona chandakaitirwa naMwari, aiwe chitsvake mugochishayiwa sei. Haleluya. Chitsvake, chiripo. Kuda uringofunga kuti hachina kunyanya kukosha, chiripo. Chitsvake, hazviperi, zvakawanda. Saka mwedzi wokurumbidza Mwari. Mufudzi Kristu vane ndima dzakati wandei dzavakativerengera. Imwe yacho ndima Pisarema 22 ndima 3 kwanzi, asi imi muri mutsvene, imi mugere parumbidzo dzaIsraeri. Haleluya. Kwai imi muri mutsvene, mugere parumbidzo dzaIsraeri. Haleluya. Mwari ndiMwari vatsvene, ndiMwari vagere parumbidzo dzaIsraeri. Imwe Bhaibheri rinotipa ndima iyoyo nenzira inofadza. Kwanzi, asi imi makagadzwa saiye mutsvene, ndimi rumbidzo yaIsraeri. Haleluya. Kwai ndimi rumbidzo yaIsraeri. Mwari vava vari kunzi ndimi rumbidzo yaIsraeri. Haleluya. Amen. NdiMwari vanofanira kurumbidzwa. Vanofanira kurumbidzwa, kwete nokungoti vanoda kuzokurumbidzwa, asi kuti kana ukasagona kuvarumbidza pane chisina kumira zvakanaka pauri. Haleluya. Pane chisina kumira zvakanaka pauri. Pane pandanga ndiri kudzidza ndichiongorora masikirwo akaitwa munhu, masikirwo akaitwa zvinhu, matenga, nyeredzi, mwedzi, nyika, uzotarira munhu wacho, zvidobi zvakashandiswa kumusika nezvese zviri pari. Ndikangosvika pakuzviudza kuti munhu anotarira zvinhu zvese izvi agofunga kuti zvakangonyuka, munhu anopenga zvisingaiti. Ndosaka Bhaibheri richitaura richiti benzi roga ndiro rakati, Mwari hakuna. Benzi roga ndo rinotaura richidaro. Munhu chaiye haatauri achidaro. Hazvina basa kuti wakadzidza sei. Ndoziva kuna vamwe vanofunga kuti vakadzidza, kana kuti tinoti vakadzidza vakawanda, vanokakavari chaizvo. Aiwa, hazvigoni, hakuna Mwari, chii vachidaro. Ndo upenzi ihwo. Haugoni kutarira zvinhu zviri kuitika, haugoni kutarira mombe, mbudzi, huku, haugoni kutarira mudenga umo ngofunga kuti zvinhu zvakangonyuka, zvakangovapo, zvakangozvifungira zvoga kuvapo. Hazvigoni. Haleluya. Saka ndiMwari vakazviita. Saka ukaona usingagoni kuvarumbidza, une pamwe pawakatsveya, hausi munhu kwaye. Saka nyaya yekuti Mwari vanoda kurumbidzwa haisiri nyaya yekuti vanongofarira zvokurumbidzwa chete. Aiwa,
asi kuti iwe hazvitogoni kuti uvatarire ukasavarumbidza, hazvitogoni kuti utarire mabasa avo ukasavarumbidza, hazvigoni. Haleluya, hazvigoni. Dzimwe nguva ndombozviudza ndichiti ndonga rimwe zuva ndichangouya kumunamato ndisina imwe mharidzo asi kungotsanangura mafambiro anoita zuva, nyeredzi, mwedzi, nyika, chingotsanangura kuti kuda mumwe munhu angaona kushamisa kwazvo nokunzwisisa kushamisa kwazvo. Ukaona utarira mwedzi unogona kungofunga kuti hameno chinhu chichena chakangogarwawo padenga. Pane zvakawanda zviri kuitika. Haleluya, pane zvakawanda zviri kuitika. Ukazvinzwisisa, ukazvitsanangurirwa, unobvuma kuti pane ruoko rwomwe munhu wakaita izvi, uye munhu iyeye haabviri. Haleluya, munhu iyeye haabviri. Ndorangarira tichikura takanga tichitaura sevana tichibva kuchikoro, taitobva kuchikoro musi iwoyo tichiri vana vadiki, tiri muzvidanho zvekutanga zvekuchikoro. Saka taitaura tichitori kumamisha, tichitaura tichibva kuchikoro, tichifamba tiri mumugwagwa, tichitaura pamusoro pezvinhu zvinoshamisa. Mumwe akataura akati munhu wakagadzira mota munhu wakagadzira mota nemanjere mupengo. Ndo kutaura kwataita. Pakazoita mumwe wakangouya akati inini munhu unondishamisa munhu wakagadzira bhasikoro. Kanzi munhu wakagadzira bhasikoro une amavhudzi muviri wese. Haleluya, ndo matauriro akaita. Achida kungotaura kuti asi munhu akatoita semhuka, nokuti kwaari waiti chinhu chine makumbo matetetete maviri akateverana, asina kumira akatsigisana kudai, akateverana kudai, hachidonhesi munhu sei? Munhu akafunga kuti regai ndichigadzire, akaziva sei kuti hachidonhesi munhu? Wakachifunga sei? Wakazviziva sei kuti munhu angagara parukutanda irwogo agofamba agosadonha? Zvikanzi munhu iyeye haleluya, amen. Chionai, kushamiswa nomunhu wakagadzira bhasikoro, kushamiswa nomunhu wakagadzira ndiro, kushamiswa nomunhu wakagadzira mota, komunhu wakagadzira munhu, komunhu wakagadzira denga nenyika. Saka zvokurumbidza Mwari zvakawanda tinazvo. Haleluya, tinazvo. Tofanira kurumbidza Mwari, tofanira kukudza Mwari. Haleluya. Sokutaura kwandaita, haisi nyaya yekuti Mwari vanongoda kungorumbidzwa chete, aiwa, asi kuti ukaona usingagoni kurumbidza Mwari, pane chinotoonekwa kutoti hachina kumira zvakanaka pauri. Saka dambudziko ritori pauri. Nyaya haisi kuti Mwari vachauya kurova, nyaya ndeyekutoti upenyu hwako huna kutomira zvakanaka, pfungwa dzako hadzisi kutoshanda zvakanaka, uri kutorwara. Uri kutorwara. Saka nyaya haisi kuti Mwari vachakurova kuti hausi kundiri kunamata, asi kuti uri kutorwara. Ndosaka usingakwanisi kuona zvinhu zvakaitwa naMwari, zviri kuitwa naMwari, uchivatenda pamusoro pazvo. Mwedzi wedu wokurumbidza Mwari, mwedzi wedu wokunamata Mwari. Uye mufudzi Kristu vakatidzidzisa vakati inotori shumiro yedu kuna Mwari, uye ishumiro kwayo muimba yaMwari. Vakatsanangura chimwe chinhu vakati imba yaMwari kubva pane yokutanga chaiyo, imba yaMwari yanga haina kungogadzirirwa kunzi ndo muchazoparidzwa, asi kono tinonyanya kuziva imba yaMwari seimba yatinoenda tonoparidza kana tonoparidzirwa. Mwari havana kunge vanga vasingambofungisa izvozvo. Imba yavo yanga iri imba yokuti vapiwe mupiro nezvibayiro, imba yemupiro yokuti munongokokorodzana muchibva kwamuri muchiuya kuzongopa modzokera. Imwe yemupiro yatinopa irumbidzo dzatinopa Mwari. Ndo imwe yemupiro yatinopa kurumbidza Mwari. Haleluya. Kuna vamwe vanoti kwanzi handisi kuda kuenda kuchechi,
nokuti ndanzwa kuti munhu ariko uya haanyatsigona kunyatsoparidza chaizvo chaizvo, haanyatsiparidza nepandinoda chaipo chaipo. Hausi kuziva kuti imba yaMwari basa rayo nderei, kana kuti handisi kuda kuenda nokuti kuna nhingi, kana kuti handisi kuda kuenda nokuti nhingi hako, kana handisi kuda kuenda nokuti ndakatsamwiswa nanhingi. Aiwa, imba yaMwari ndokunoshumira Mwari. Unofanira kushumira Mwari iwe pachako. Ibasa rako rauchazobvunzwa kunzi wakandishumira here, wakandinamata here, wakandipa mupiro here, wakandirumbidza here. Uchabvunzwa izvozvo. Zvino muimba yaMwari ndoma unoita zvinhu izvozvo. Zvakafanana nokuti nokuenda kwatinoenda kana kubhengi kana kumisika kunotenga zvinhu. Ndinoenda kumusika kunotenga zvokudya, chingava chingwa, ungava murivo, nyama, chinyi, chero chandada, upfu. Ndo basa racho, ndo kwandinowana. Kana ndoda murivo ndinoenda kumusika kunotenga, kana ndoda chingwa ndinoenda kumusika kunotenga, kana ndakuda upfu ndinoenda kumusika kunotenga. Handigari mumba mangu ndisina upfu ndichirega kuenda kumusika kunotenga. Saka hapana pandichati kune munhu wandisingadi saka handichaendiko, handidi kunosangana neni. Unofa nenzara kauri kumba kwako. Haleluya. Unofa nenzara kauri kumba kwako. Enda, tsvaka nzira dzokuenda uende. Ndo zvimwe chete nokumasangano kwatinoenda kuminamato. Tinoendako kunonamata. Imba yaMwari ndeye kunonamata tiriko. Tinonamata Mwari tiriko. Haleluya. Tinoshumira Mwari tiriko. Ndo zvatinoita tiri muimba yaMwari. Haleluya. Saka Kristu vaitidzidzisa kuti ndo chinhu chatinofanira kungwarira nokukoshesa mumwedzi uno zvichienda mberi, kurangarira nokunzwisisa kuti imba yaMwari ndoyokurumbidza Mwari. Saka tinosangana tichirumbidza Mwari, tichinamata Mwari. Haleluya. Tichingova pambiri. Hongu tinodzidzisana shoko, asi kunyanya tinofanira kunge tichisangana tichirumbidza Mwari, tichisangana tichirumbidza Mwari, tichisangana tichinamata Mwari, tichisangana tichikudza Mwari, tichisangana tichitaura zvakanaka zvavari kuita, zvinoshamisa zvavari kuita kumba kwavo, kuimba yavo. Ndo kwatinoita izvozvo. Saka mufudzi Kristu vakatitaurira vakati, ndai munoita saizvozvo muone kuti chii chinoitika mukati muupenyu hwenyu, muone zvinhu zvichishanduka mukati muupenyu hwenyu. Imbofunga uri musi wesvondo uchisumuka uchienda kwaunosangana navanhu muchinamata. Nyangwe muchitibata pamhepo saizvizvi, gai ndikukurudzirei kuti usangopinda munamato iyi uri woga. Koka vamwe. Imba yako iyoyo ive imba yaMwari. Ndo zvimwe zvinhu zvanaka mazuva ano. Imba yako iyoyoyo ive imba yaMwari. Inogona kuva imba yaMwari. Munokokorozana, mukakokana, mukapinda, mukazviudza kuti takupinda chechi. Haleluya. Takupinda munamato. Maungana kudaro, kwakutora nguva nokusvipa nguva yokurumbidza Mwari, yokutenda Mwari, yokupa mbiri kuna Mwari, yokuvatenda nokuda kwezvavakakuitira. Haleluya. Kwai kana mukadzidza kuita saizvozvo, uchaona zvinhu zvichiitika mukati muupenyu hwako, zvichiitika mukati muupenyu hwako. Toda kuti timbotora chinguva chishoma shoma iko zvino chokumbotenda Mwari, chokungorumbidza Mwari, chokungokudza Mwari. Chitenda Mwari pamusoro pezvinhu zviri kuitika mukati muupenyu hwako, chitenda Mwari pamusoro pezvinhu zvavakakuitira mukati muupenyu hwako. Kuti tingosimudza maoko edu tingotenda Mwari. Baba, tinokutendai nokukurumbidzai, topa mbiri kwamuri, topa kudzo kwamuri. Makanaka, muri mutsvene, tinokunamatai, tinokukudzai, tinoda kutendai Mwari, tinoda kutendai nokuda kunaka kwenyu. Ndimi makatiponesa, ndimi makatiita vana venyu. Iko zvino tava vana venyu, tavogara takafara, tichikunda. Hatina zvinhu zvinotitemesa musoro, hatina zvinhu zvinotishayisa hope.
uye zvose zvingada kutirwisa nokutikwikvidza tinozvikurira nezita raJesu Kristu, tinozvikurira muzita ramambo Jesu Kristu. Ndinopa mbiri kwamuri, ndinopa kudzo kwamuri, ndinopa rumbidzo kuzita renyu Baba muzita ramambo Jesu Kristu. Haleluya. Balabo sonta kala selo bragia lebra sinta kala seko baria grata strala boji grata li pranto mareto gali straka bojinda groda li kretori maria granta straka bala droma zlacria pregozate mojie kebozante kropara kali streme gojento mazilia krata. Baba ndinokutenda ndokurumbidzai, ndinokutenda nokukudzai, munotikundisa nguva dzose. Haleluya. Hapana chichatikundirira muupenyu, hapana chichatikurira zvachose nezita raJesu Kristu. Nokutenda nokurumbidzai uye Mwari ndonamata iko zvino chengeterera mono mumwe wandanamata naye. Taura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake muzita raJesu Kristu. Notaura utano hwakanaka mumuviri make nezita raJesu Kristu. Dzingira kure marwadzo ese nezvirwere kubva mumuviri mavo nezita raJesu Kristu. Vanogara vari vakukutu, vanogara vari vatano muzita ramambo Jesu Kristu. Nokutenda nokurumbidzai. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Notenda Mwari ngaichivatsika yako iyoyi nokurumbidza Mwari nokuvatenda. Haleluya. Ngaindikuzivise zvekare kuti pamusi wa23 tinenge tine praiseathon chibuda panhebvedzo dzedu dzetv, chibuda pamaintaneti. Tichange tichikuzivisai pamusi wa23 womwedzi unoyu tinenge tine chirongwa praiseathon chatinenge tichipiwa namufudzi Chris Oyakilome, namufudzi Benihin pamwe chete nevamwe vashumiri vakasiyana siyana. Haleluya. Zvakanaka. Ngatisangane zvekare musvondo rinotevera. Mwari vakuropafadzei. Amen. Tevedzera tenzi. Shoko redu tinoriwana kubva kuna Matiyo 4:19 inoti, Jesu vakati kwavari, nditeverei ndigokuitai vabati vavanhu. Ungaita zvinhu muupenyu, zvinhu izvi zvinofanira kutsvaka kuunza vanhu kuna Jesu Kristu. Mukristu wose anofanira kukoshesa basa iri, anofanira kurikoshesa kudarika zvimwe zvose. Ishe Jesu pachavo vaiunza vanhu kuna Mwari, vakanga vachitova nyanzvi kuita basa iri. Bhaibheri rinotitaridza zvimwe zvavakamboita. Tinozviverenga muna Johani 4:6-42. Jesu vakanga vari pane rimwe tsime iri rakanga riri paSamaria. Mumwe mukadzi akabva asvika patsime apa. Jesu vakabva vatanga kutaura naye. Mukadzi uyu akanga auya kuzochera mvura. Zvino Ishe vakanga vachida kuti avateerere, saka vakatanga nyaya iyi yakanga iri pamusoro pemvura. Mvura ndiyo yakanga yavingwa nemukadzi uyu, saka yakanga yakamukoshera panguva iyi.
Izvi zvakaita kuti ateerere kuna Jesu. Tenzi vakabva vamuparidzira, akabva agamuchira mashoko avo, akaenda kune vamwe akanovaudza pamusoro pamuponesi ava. Matiyo 4 inotipa imwe nhoroondo zvekare. Iyi inhoroondo yaJesu. Jesu vakanga vari pamhenderekedzo dzegungwa, vakanga vari kufamba havo. Gungwa iri raiva reGarirea. Jesu vakabva vavona vamwe varume ava vakanga vari vaviri, vakanga vari vana vemunhu mumwe, vakanga vari varedzi vehove. Mumwe akanga ari Simoni Pita, mumwe akanga ari Anderea. Jesu vakataura kwavari, mashoko avo ndiwo atinoona muna Matiyo 4 ndima 19. Vakati, nditeverei ndigokuitai vabati vavanhu. Tenzi vainzwisisa kutaura nevanhu, saka vaiti vakaona munhu vaitsvaka kumuparidzira. Vaibva vatanga kutaura nemunhu uyu, asi vaitanga nenyaya inomunakidza. Munhu wacho aibva ada kutaura navo, saka aibva avateerera. Kuda iwe ungadavo kuparidzira vanhu, asi wanga uri kushaya kuti wavatanga sei. Ita zvaitwa natenzi, tsvaka zvinofarirwa nevanhu ava, wobva watanga kutaura navo, uchitaura pamusoro pezvinhu izvi. Munhu uyu anogona kunge ari kuverenga bhuku. Unogona kukumbira kuti akuudze zvaanenge ari kuverenga zvacho. Iwe wobva wanatsa kuteerera achitaura. Muteerere kusvika apedza. Wochizotangawo kutaura. Munhu uyu anozodavo kuteerera kwauri. Iwe ndiwe paunobva watanga kumuparidzira. Asi Ishe vanogona kugara vakurayira pekutangira. Pakadero ingoita zvaunenge warayirwa izvi. Taura mashoko avanenge vari kukupa. Iwe vanotaura muna Mapisarema 81 ndima 10 vachiti, shamisa muromo wako kwazvo ndigouzadza. Shinga kutaura shoko raMwari. Ivo vanozoshandisa shoko iri vanozorishandisa kuita zvinhu zvinoonekwa. Namata uchiti, Baba vakaropafadzwa, ndinokutendai. Makandipa Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene ava vari mukati mangu. Ndivo vanondiita mushumiri. Vanondiita mushumiri anogona basa. Saka ndinosvitsa pfuma yavo kuvanhu. Ndinowana mikana yokuparidza Kristu nhasi. Ndinoshandisa mikana iyi. Ndinoishandisa kuparidza muponesi kuvanhu. Ivo vanhu vaya vamakaronga kuti vasvitse ruponesi. Vanhu ava vanobviswa murima. Vanopinzwa muchiedza. Vanopinzwa mukururama kwenyu. Muzita raJesu. Ameni. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi. 1 Vakorinte 9 ndima 16. Mabasa avapostori 17 ndima 23.
Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.